Mwana seko mama. Yes, masara seko mwana. Nasikia. Kuri seko mwana. Kale shabunda tino mbona nchikuona. Anditi. Ngama zaona masimba chaizvo. Lusimbi. Sadze. Arisisadza mwanangu. Mazisa yakakuyaona kudai. Takura izvo zvitotoona. Ende tinoziva zvokunyanya. Unozvitakura here mwanangu? Mama, ngati sadza ringa pakuyimba mbera dzenyu zamwana. Mbambera yakatanga kuzokudza matumbu evanhu kuridiko. Aiwa. Ameno. Aiwa. Mfanangu wakazvitakura. Maonera ndokuzvita. Zvono. Ndifungise kudaro. Wasikuona sekudaro? Asi ni ndaona sekudaro. Mama, kungona aripo. Aiwa ngona hapo. Ende. Ambobuda. Muzomuzoti nani ngoya nchimutsvaga. Oh. Alright mwanangu. Famba hako zvakanaka. Tozoonana. Cut. Mama. Arisaribo. Kanamaka. Gone. You have caused a lot of damage, a lot of hatred in my family, between my daughters. Yes, and I will fix you. I will make you pay. Mama. This is serious. Way too much. I want to make it I right, am Mama. sick and tired of you. Yeah. I told you I don't want to see you here again. But here you are. You keep on coming. Remember, nata kunge kids. Nge mapete asingapere mba. Mama nezviitika nezvekuti Iris ari kundiignore, maka wacho ari kundiignore. Ndongonzwa kuti vari sei. Oh, hallelujah, kana ari kuignore. Now my prayers are answered. Minamato yangu yanzikwa. Vari kuignore. Hallelujah. At least they've come back to their senses. Mwana wangu. I'm so happy about that. Now go. Bye. Enda. Rubbish. Alice. What am I doing? Naiwe. Tungurusha wapinda nani? Wapinda kare kai. Chiko chikumbayitika. Asa ungatokotsira urimo. Uri kurwara nei? Ngopindwa nechando, the next thing ndakutsva. Ndizvo iri masymptoms emalaria akautaura iwewe. Malaria. Saka toenda kuclinic. It's okay. I'll be okay. Tusopora. Okay, yekuti ninga uri mutoilet. Okay, yekupiwe.
Hi, Ngoni. How are you? I hope you're okay. Lately, I wasn't available and Skubatika or something, but something is going on, like a lot is going on for the past weeks. But I just want you to know that I'm okay. Don't worry. I'm doing great. Amiwe. Mpomangu. Si. Yadzi mwinge. Yadzi moyo. But chunga ndega badini bali munomo. Kwangu badini bali para upiza ndidonga pe. Mwene munoona mwana. Anotorwa. Kuita zini. Ana mufonera uri. Mungoonana. Takapesana pacho tazitovirana voti saka ufunga kuti anenge achidownloada. Anenge achidoda. Sandoswa chichi kokoboy mai ndawazona mwana wenyu musikana weyo wamunonditambidza kuti ndinge ndinaye. Ndomuda zvekuti. Ndomuda zvekuti sana ndafunga kuti handina mari ndipe chikwereti ndozoya ndichibhadhara chikwereti. Tozobhadhara leti. Iwe inontaura izvozvo. Indoenda. Ndizobhadhara masikiri. Wazotozobhadhara nebhimu kana Red Cross. Comfort. Futi. Vakashata. Vachimofonera. Musangane kana ndikosakubuda. Kubuda musangane. What? Ngotombone madhia atinani. Saka kuti muzoro wangu aufumi. Aufumi. Wasiyaya wazara. Waita basi. Thanks. Hi. Kwakanaka. Nomatarwa zvinoizwa nairisi. Aiwa, utsvage. Zvinotaurwa sei? Yakapesawo kuona apa hatina kunge we didn't leave things on a good note, so just thought ndongozokona kuti uri sei and unopinda busy una mama and how have you been, how is everything? Wapedza. Yeah. Okay.
Why are you being like this? Being like what? Like this, okay? This is not the kind of person This you are. is me. No, well, then don't be this person. I know you. I know you. You're a very wonderful person. You're nice, you're polite, you're kind. Whatever it is, please, I'm here. Just tell me what it is. Noise mzee wangu. Kwade kungendako pachine time ungadoko uri panapa. Why are you looking at me like that as if you don't know me? I don't know this person you've become. Then you have to be and a tough me. Bye. Iris, Stop eating. please. Iris. That was good. Wonderful. Hafana kuzvisiva. Wazvinzwa? That was good. Come here. Nice. That's my girl. Otherwise, I'll be inside. Let's go inside. Let me just hear it. Yeah. Conchite. What will you say? Mama, I think I'm pregnant. What? The numbers I think I'm pregnant, just Alawanda, and then I think over the satellites, I think I'm pregnant. Ndakambokutaura Alice. Ndakakuudza kuti zvinhu zvako izvi izvi handikuona kwazvasvika. Wane pamwiri. Then what? That's what was the old data say. Well, listen. Handisida kuti mukomana wako azvizive. Wazvinzwa? Mom, after all, he's the father. So what? Antazane kuzisiya kuti I'm carrying this baby. He's not responsible. Not at all. Not even for himself. Okay? So you are going to stay here. Handisi mumwe wabereki vaya vakashata vanokuti bvisa nhumbu. You are going to stay here nenhumbu iyoyo. Wazvinzwa?
Just being like this. Like what? Can't you see what I'm trying my best? I'm always here waiting for you so that you can understand the position that I'm in. What is wrong with you? You want to know what's wrong with me? Yes, right? I want to know what's wrong with you. I'm pregnant. And I know that you can't take care of the baby. That's what's wrong with me. I'm pregnant. I have your baby inside my womb. That's it. So when we don't do that, you know, those worries. Huh? When were you going to tell me? I don't know. I was going to tell you, but that's what's up. I'm the one responsible for the baby in your womb. Okay? Sakeo, if you keep that secret from me, if you keep that a secret, Otherwise, I don't want to get stressed right now. May you please allow me to go inside my mom's house and rest. I'm not leaving. I am not leaving. You have just given me a reason to stay. I am not leaving, okay? Well, Mama, this is not your house, so you can't stay. I don't care if it is my house or not. Wakachakura mwana wangu. That's all that matters. Does your mother know? Does your mother know, Iris? No, she doesn't. But your mom knows. Kupinda tesomba omoko. Tukunuza mama wako kuti une nhumbu. Okay? Hell no. Utoseka, this is not a laughing matter. It is. She has to know, okay? She has to know kuti ndozva hapo because in the end this lot mwana wangu akurire pamba up. I have to be responsible for what I did. So you think that she's going to let me go? I don't Just know. like that? I do not care what she's going to think, but she has to let you go. Okay, the boy is in your court. Do whatever you want to. Are you sure about that? Right. Uyu akanga akudza here kuti anipa mwiri Ndozvandatoya kuti ndizotaura nemi ma. kuti Ndachikumbira kana zvichibvira kuti ndinotsvaga zvangu mari yacho asi ndombotanga ndambogara naye. uchigara naye pai Tichifanira kutsvaga mari nekuti handisi kuona zvichiita kuti aramba ari panapa yane pamuviri. hapana kwaari kuenda. handai kuudzai kuti handisi kuzvida zvamuri kuita. handai kuudzai. Mama makataura but ndakataura and you should have listened to me and you should haana kwaari kuenda manje. I'm sorry mama ndozvakaitika but I don't think kuti zviri right kuti munogara nemunhu ane pamuviri inini ndiripo. Zviri right. Zviri right stereki nekuti handisi kuda kuti ave kumba kwenyu. Mama ndinokwanisa kuchengeta. Ndinochengeta inini iye nemwana wacho zvese. Haisi nyaya. Senemu. Mama with all due respect. Listen, iwewe handisi kukuteerera. Uri kuzvinzwa? Ndakakuudza zvandisingadi nezvandinoda. I told you everything. Ndakakuudza kuti zvandisi kuzvida. So why iwe uri kumbovavarira chiko iwe? She's carrying my child. Okay, I'm a responsible person. Ndofana kutora mwana yena yaisi wacho nonomuchengeta ndozokuigira mari yenyu kana nchinge ndaiwana. You should have thought about that before you made her carry your child. No mama, Ndo zvangada watanga wafunga izvozvo. Asi handisi kutendera zvakadaro. Ina handisi kutenderawo futi. And muchinjise mwana wangu senemu. Ini ndiri kutozomuchinjisa senyu. Aiwa handisi kutendera zvakadaro. Tienda. Ndinakufa kaini. I know. Ndiripo ndiri mupenyu mama wako wadochengeta. Iwe uri kuda kuti nhata makonzo zvese zvikumba kwenyu zviya zviya zviuye pamwana iyeye futi atakura nazvo kubva kumba kwenyu kubvunza kwenyu ikokoko okura nazvo futi zvichimuteera achitambura sematamburiro amunoita kumba kwenyu ayaya. Nhamo dzekumba kwenyu dziya dzatizoda kuti mwana iyeye azove futi nhamo. Tingatomutumidza zita rokutoti nhamo ka futi. Iwe go enda nonsense. Iwe dzoka iwe.
Dzoka. Shapi. Mwana wangu akazinga kasitaka kudumba kazinga. Ndaikuudza. Ndaimutaurira munhu wako hanzwi. Uri kuzogara panapa. Mwana ndiri kuchengeta inini. Nonsense. Mboni, you just have to let it go. Take a chill pill. Let it go. Yeah. Iris, What? I am not going to let my child arizwe na mai vako. Okay. It's not like I'm dead or something. I know you're not dead, but you don't have anything. Like, tunomkudzane. Udati akura ach. Never mind. No, I know what you're trying to say. And in Amara, I know. I am broke, I'm poor, you can say all that you want to say. But one thing I know is that I'm a responsible person. And I will make damn sure kuti manheru ega zuva rega iwewe wadya mwana adya awane chekupfeka. Even if I have to put myself on the line, I will do that for this child and for you. But one thing that I will not let happen, mai vako vape mwana uyu seneme yekumba kwavo. Mai vako vachengete mwana wangu inini ndiri mupenyu. I am not dead. I know that you're not dead and I don't want you to die. But it's just that she wants to help us out. Help us out? Yeah. Is this what you call helping us out? Izvokuti vanoti mwana yendu kumchengeta pamapanapa hachakura ndichimuchengeta. That does not make any sense to you. Ndarambe ere. Otherwise I'm tired. Listen very carefully, I guess. What? And this kind of condition, no God. And the only way this is going to end, if she doesn't do that, we just and I don't know, you used to be a very sensible person. I don't even know what happened to you. Well, Auntie, you didn't like me anymore. No, your family members didn't like me. Then you sent me away. I don't have... Why are you being concerned now? I don't have to like you, okay? Because every day I'm here looking for you. I can't sleep because of you. Each and every time. Everything that I do is because of you. The baby wants to sleep. I'm feeling so sleepy. Take it. Maganak, listen. Iris is pregnant. And I'm pregnant too. I know that. But mama varuramba kuti ndichengetedze Iris, ndite take care of her and the child, and I know kuti I'll promise out I'll do the same. I will do the same for you. Mesemuri too, I can take care of you. I know it, okay? How ngoni, like uchazvibalanisa sei? I don't know, but at least just give me a chance, because iso so zviri kuendera mese muri kuomesera upenyu hwangu. And I have nothing to... Please. Chinhu wanotoda kukudza ngoni ndechekuti iwewe ukamhanyisa tsuro mbiri panguva imwe chete ka. It's either one ichaenda yakadai woiluza zveupenyu hwese. Kana kuti kuda kuteera yekuleft kana yekuraight handizoti uchateera ipi. But chandiri kuda kukudza ndechekuti tsuro idzi mbiri hausizombodzibata dzisika. Ndozvada kukudza. It's either uchaluza inini or uchaluza Iris. And this was your tip of Ucheta saying. Maganaka, you used to have faith in me. When you trust the mother. And you believed in me. Not anymore. After everything that happened, not anymore. I don't trust you anymore. I'm sorry, okay, but I'm trying here. Like, what are you trying exactly? Do doing the right thing. Which right thing? To take care of me and my baby, Iris and the baby.
unoita family of 4 unotoita barika mukabisira like what are you trying to do? Okay, ngono uri kunotichika handingakuforce kuti chengeta inini nemwana wangu nekuti inini ndini ndakasvikanganisira upenyu hwangu ndega handiti, but handikwanisi futi kukuseparata iwewe naIris at the same time. So unogona kungondisiya inini ndichingosafa semasafiro andaingoita before you came into my life. Then you can go with my sister. Mwana, uyu mwana wangu, okay? Akatakura naIris mwana wangu. Musandirambidze kuva responsible for that. At least iwewe pavanhu vese you should be able to understand me. This is no longer your child. As long as waenda kusaidira sister yangu, this is no longer your child. Why are you asking me to choose a side? Andisi kukuudza kuti uchoose side, but ndozvauri kutakudza mutoro unorema ngoni. Andisi kuda kukutakudza mutoro unorema. Ndini ndinodecide izvozvo, how decide izvozvo for me. Okay, ndini ndinosarudzira ndega. Ngoni. Please.